Kaziwai greetings. Uno musi weSvondo. Musi uchiti 5 July 2026. Makorokoto tapinda mu July. Ndo mwedzi wachikunguru hanti. Zvikanzwa kuti mhepo inenge yotanga yokungurutsa mashizha neuswa zvinenge zviri loose, zvinenge zvadimbuka kubva pana mai vazvo. Naizvozvo muchaonawo vamwe vachikunguruka, vanhu chaivo muchibva maziva kuti mbereko yakadambuka apa. Nhasi musi weSvondo, musi wokukudza Ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Musi womuponesi wedu. Asi munoziva pakanga pane mumwe muponesi. Muponesi ainzi David. Wakauya semuponesi kuvanhu vake panguva yavakange vanetswa zvikuru navafiristia. Mungamuti muponesi nokuti akanga ari mambo, mutongi. Muri kupanzwa kapa kwakambenge kuna vamwe vatongi kare, asi uyu ndiye mutongi wakanga wakasarudzwa naMwari, mutongi mukuru kupfuura vatongi vose. Tine mumwe akadaro, ndiye Ishe wedu Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Saka nhoroondo iyi yakabvira kare. Ndosaka zvichinzi Dhavhidhi ndiye baba vani vaIshe wedu Jesu Kristu. Mungazviti ndiani asingazvizive izvozvo, kana kurudzi rwedu kuzviriko izvo, nekuti tose tine madzibaba, tine ropa ravo nenyama yavo, zviriko kwatiri izvo. Asi izvi chinhu chiri kutaurwa pamweya. Zvichinzi Ishe wedu Jesu Kristu haana kufanana nevamwe vatongi vakanga vari pakati pake naDhavhidhi. Naiye haana kumbosarudzwa kunzi aite mutongi wenyika yaJudha kana yaIsraeri. Wakanga uri mutongi wavanhu vose, Israeri chairo raMwari, ravanhu vanotenda kuna Mwari. Akanga asina kufanana naHezekaya, akanga asina kufanana nyangwe nevamwe vatongi veIsraeri vatainzwa vakaipa. Kwakune vatongi vakanga vakaipa sana Ahabhu, vamwe ana Jerobhoamu. Hapana chinombotaurwa chakanaka pamusoro pevatongi vaIsraeri. Asi vatongi vaJudha vanoti vamwe vakanga vakaipa nevamwe vakanga vakaita sei vakanaka, hanzi vachitevedzera nzira dzababa wavo David. Asi vanonzi vakanga vasingasvike pana David. Makatevedzera nhoroondo dzose padzinenge dzichitaura pamusoro pemadzimai avo nezvakazoitwa namadzimambo ivavo, zvinotaurwa pakutanga pavanenge vachitaura pezvamambo woga woga wakava mutongi waJudha. Muri kupanzwa? Zvikanzi vakaipa ndo vakanga vari vatongi vaIsraeri, vakanaka vakanga vari vatongi veJudha, asi vakanga vasina kunaka vose, uyezve kunaka kwavo kwakanga kusingasvike pana Dhavhidhi. Muri kupanzwa? Asi pakaita mambo mumwe chete wakapfuura vose vatongi ivavo. Nyangwe zvake akanga asina kusarudzwa kunzi agotonga, agogara pachigaro chaSoromoni. Wakatonga achibva zvake mudanga rezvipfuwo. Zvikanzi mutongi ari kubva kupi? Kuvanhu, kwete kuimba yakasarudzwa kunzi iyi ndeye utongi. Mutongi ari kubva kuvanhu. Muri kuzvinzwa? Haana kufamba achiti ndisarudzei, asi vanhu vakaona namabasa ake vakati zvokwadi uyu mwanakomana waMwari, uyu muprofita wakabva kuna Mwari, uyu ndiani muzodziwa waMwari, uyu ndiani Mesias, Kristu. Muri kupanzwa kapo? Zvino tichipinda mumagwaro, toda kuedza kuzviita zvose in 30 minutes, asi ndinoziva kuti zvinogozha. Ngatitange kuverenga pana Marko 8 panotaurwa pamusoro pembiriso yavaFarisi naHerodhi. Amen. Mbiriso yavaFarisi. VaFarisi ndevananiko? Vaprista. Ko mbiriso yaHerodhi ndeipi? Herodhi mutongi. Makanzwawo pamusoro pemakanzuro ose akaitwa naConstantine mushure mekunge Jesu watoenda kare navadzidzi vake vatoita basa ravo, akaita kanzuru yekusarudza kuti ndezvipi zvinonyorwa mubhaibheri.
ndosaka pari kupinzwa ani Herodhi, wanga uri mambo wenyika. Herodhi akanga akaita saniko savose vatongi veJudha vakatevedzerani Samuero. Kuzoita chi vaFarisi mapristo. Zvikanzi ivava vane mbiriso, zvichireva kuti dzidziso yavo yakatsveyama iri parutivi pedzidziso yezvokwadi. Amen. Ngativerengei tinzwe. Zvikanzi vadzidzi vakanga vakanganwa kuuya nechingwa kunze kwechimwe chete chavakanga vanacho mugwa. Jesu akavayambira achiti, chenjerai, ngwarirai mbiriso yavaFarisi neyaHerodhi. Vakataurirana vachiti, imhaka yokuti hatina chingwa. Amen. Achiziva zvavaitaurirana, Jesu akavabvunza akati, seiko muchitaura pamusoro pekuti hamuna chingwa? Sei muchiti hamuna chingwa? Heya, muchigere kuona kana kunzwisisa nhai? Mwoyo yenyu ichiri mikukutu nhai? Zviri kunzi chi? Hamusati matendeuka, hamusati magamuchira dzidziso, hamusati moziva, ungwaro hamuna, mweya hamuna. Heya, mune meso asi hamuone, makanzi muri chi? Mapofu. Amen. Kana zvichinzi tiri mapofu zvinoreva chi? Kuti hatina nzwisiso. Muri kupanzwa kana? Zvikanzi uye mune nzeve asi hamugone kunzwa nhai? Zviri kunzi chiko? Kuteerera kunopfuura chibayiro. Muri kupanzwa? Uye hamurangariri here? Zvikanzi munotadza kuisa zvinhu zvose pamwe chete kuti munzwisise. Zvikanzi pandakamedurira zviuru 5 zvavanhu, zvingwa 5, makazadza matengu mangani ezvimedu zvakasara. Muri kuzvinzwa? Sei zviri kunzi zvimedu? Nekuti hapana munhu paanotaura tozofunga zviri kuzonyora after 100 years tobuditsa zvakafanana nezvaakataura izvozvo. Pane zvimwe zvatinowedzera, pane zvimwe zvatinoshotesa. Naizvozvo zvokwadi inobva kunani? Kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvokwadi inobva kunani? Kuna Mweya Mutsvene. Nekuti inotora panezvo, Mweya Mutsvene unotora panezvo ani? ZvaIshe wedu Jesu Kristu. Muri kupanzwa kapa? Zvikanzi vakati takanga tine matengu chi? Vakati 12. Amen. Uye pandakamedurira zviuru 4 zvavanhu, zvingwa 5, makazadza matengu mangani ezvimedu? Vakapindura vakati 5. Amen. Akati kwavari, hamunzwisise nazvino here? Amen. Takataura pamusoro penhamba 7, asi nhasi kwabudiswa nhamba 5. Uri kuzvinzwa ka? Iyi inowanika iyi. Nhamba 5 haiwanzobuda, asi nhasi yakakosha pamusoro pezvatiri kutaura pamusoro pazvo, yakakosha. Sei zviri kunzi zvingwa 5? Imi munoti makabata Old Testament, munozviti muri vaIsraeri, munoziva. Saka zvingwa 5 zvakapuhwa kupi? Tichaenda tondobata nyaya iyo. Asi zvingwa 5 zvakapuhwa vaIsraeri, hatimbotaura tichidaro, nekuti ndo zvingwa 5 zvazvokwadi. Zviri zvipi zvingwa 5 izvi? Zvinomirira mabhuku 5 ani aMozesi. Muri kupanzwa kapa? Zvikanzi makazadza matengu mangani ezvimedu zvakasara, zvichireva kuti mumwe nemumwe chakaita sebhuku kana kuti mabhuku 5 iwawo aMozesi. Zvikanzi chi? 12. Muri kupanzwa kana? 12 zvinorevera chi? Marudzi aIsraeri. Zvikanzi mumwe nemumwe wevanhu vaIsraeri wakagutswa nezvingwa 5. Muri kupanzwa? Asi zvakazobuda zvazvimedu matengu mangani? 12. Muri kunzwa? Matengu 12 achireverera chi? Dzimba 12 dzani? DzaIsraeri. Asi makanga mune zvimedu zvingwa zvisiri chi? Complete. Muri kupanzwa ka? Ndo pandoda kuti mubatisise ipapo. Zvingwa zvisina kuzara, zvingwa zvisiri complete. Iwo wakapuhwa chimedu, wakaenda kushopo kanotenga chimedu chechingwa, iwo uchiziva kuti ndabhadhara mari yechingwa chakazara, unofara here? Haungabveiko uchigunun'una here? Nyangwe wakadya, wakapona, wakararama kusvikira zuva rinoteera raunodzokera futi kuchitoro kunotenga chimwe chingwa.
haungaite nzara nekungogunun'una chete kuchiti ndapuhwa chingwa chakameduka chisina kukwana, chingwa chakaboka chine ziburi pakati apo. Ndinoziva kuti changa chadyiwa nechi, changa chadyiwa negonzo here. Zvino handichabata rabhisi here nekudyiwa chingwa ichi, muchipopota, muchitsusumwa, muchiita zvakawanda wanda. Ndipo panobuda nharo dzavaprista, ndipo panobuda nharo dzamakereke. Muri kupanzwa ka? Ndipo panobuda nharo dzamaministry navaprofita nendudzi namarudzi. Muri kupanzwa? Shoko rimwe chete asi nharo dzakawanda. Fungai kuti zvimedu zvingani zvakanga zviri mudengu rimwe chete. Zvino kana matengo aya 12 zvimedu zvakasiyana siyana saizi yazvo. Muri kupanzwa? Ndo zvakaita vhangeri riri mamuri mumwe nemumwe wedu takatosiyana. Vhiki rapera, handiziva kuti vhiki rapera here kana kuti chidzidzo changu cheSabata, munozonozvinzwira moga, ndakataura pamusoro ndakataura pamusoro pedzimba dzokugara. Makaenda padzidziso yangu yeonekano muchanozvinzwa izvi. Ndakurangara ndichaziva kuti ndakaita musupi, asi munongotsvagawo dzidziso yangu pamusoro peonekano yakanzi Salanini. Muchanonzwa zvandikutaura izvo. Ndikati dzimba dzekugara idzi takanga tisingakwane kudenga. Ndosvika zvichinzi Jesu wakawira marudzi kana kuti vanhu vaIsraeri kana makwayana aIsraeri akarasika. Takarasika nokuda neEvhangeri yatinayo yakazadzwa mbiriso navafarisi vaprista. Mukunzwa? Vanhu vakatora pashoko ravakapuhwa naMozisi nemirairo yake. Kozotiwo yaHerodhi, zvichireva akazotinyorera bhaibheri iri akanga Herodhi Constantine. Vakatoita sangano yekuti bhaibheri iri ribude. Zvikanzi pane mbiriso apa. Naizvozvo ndisaka tichitadza kunzwisisa zvakutoda mweya. Muri kupanzwa? Asi kuti nomwe ndakataura kuti zvinoreve kuti complete. Muri kuzvinzwa? Kuti zvakwana, kuti tapeta pamusoro pamagwaro. Amen. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi Ishe wedu wakauya kuzozadzisa haana kurasha zvekare zvamabhuku 5 enhoroondo idzi dzaIsraeri nokufamba kwavaita naMwari nemirayiro yakapuhwa naMwari. Zvikanzi haana kuzvirasha, haana kubvisa kana nedonhwe rimwe pane zvose zvakanyorwa naMozisi, asi wakawedzera mabhuku 2. Mabhuku 2 aya ndeapi? Ndiro vhangeri raakataura nezvamakazodzidziswa nani navadzidzi vake. Amen. Kana muchitora vhangeri rakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu, zvinotiita kunge zvose zvaakataura zviripo. Muri kupanzwa? Kozoita vadzidzisi vachinzi vaitoredzera pana Ishe wedu Jesu Kristu vachiita sei? Vachifemerwa nomweya. Ndo zvinotaurwa apa. Matsamba avakanyora, asi muzive kuti vanhu vaitaurawo futi nepfungwa dzavo. Kunyanya Pauro pane paaipinze pfungwa dzake. Nyangwe tichiti zvedu Pauro musande. He is a saint. Asi pane pamwe paaisa pfungwa dzake. Munhu wakafemerwa nomweya, uyezve zvinhu zvose zvaakanyora tinozvitora sei zvakafemerwa nomweya. Unozoti pane pamwe paunenge uchiverenga wozonzwa kuti apapo akataura nekushatirwa, apa akataura negodo, apa akataurawo zvake. Asi zvose tinozvigamuchira. Muri kuona? Ndosaka tichinzi kana tatora mabhuku aya avadzidzi tinoenda tombotanga tambonovhenekerwa neGosperi. Vhangeri, mabhuku 4 eVhangeri
akanga asiri mabhuku mana chete, nekuti vazhinji vadzidzi vakanyora pamusoro pezvajesu kristu navanhuwo zvavo vaingofamba munzira vakanga vakanzwa nezvake vakanyorawo, naiwo magospera, muri kunzwa ka. Asi iwo atakapuwa akanaka, nekuti tinofunga kuti vaitora pane zvose nemamwe magospera akanyorwa navamwe vadzidzi, ndozvatinofunga. Asi zvaitonzi pakunyorwa kweshoko iroro nani naHerod nani naConstantine neCouncil yaakagara nayo, hence Council of what? Council of what? Andichaziva zita razvo. Zvikanzi vaitosarudza zvavanoda kana uchipesana nazvo, dzimwe nguva vaitobuditswa. Pane vamwe vaitokriticize vachiti ai zvamanyora izvi dai maisa zvakati kana kuti dai mabvisa zvakati, nekuti izvi hatifunga kuti zvinopindirana nedzidziso yaIshe wedu Jesu Kristu yatakanzwa. Zvikanzi kana wakangoyerekana wamakwa, watomakwa, kana kutodzingwa pakansili iyoyo, okay, toti tikuda kuita tikuda kuita zvereferendum. Isusu tikutarira mutemo wedu unonzani constitution, ati constitution yakanyorwa kare 2013, yakanyorwa nevakanga varipo. Asi kuti pane vanhu vane masimba pamusoro peconstitution iyoyo iko zvinezvi, uyezve vanhu ava vari kuda kuisa zvavanoda ipapo. Chifunga kuti iwo wakapesana nezvavari kutaura izvi unoitwa sei? Dzimwe nguva upuhwe maiki yekutaura, dzimwe nguva unotodzingwa, kana kurohwa uchitanda, kana kutorerwa foni yako, kana kubviswa tumagirazi. Muri kupanzwa? Ndizvo zvandiri kutaura kuti zvakaitika pakansili iyoyo. Handichakupai zita racho, ndicharinyora mudescription. Muri kupanzwa kare? Ichi chidzidzo chakareba, asi handisi kuda kupfuura pa 30 minutes. Bear with me. Amen. Chidzidzo chakakwana ichi. Ndinofunga kuti ndoenderera mberi here, nekuti pandakachida kutaura pamusoro pako hatisati tasvika, hatati timbobata. Chinzwai chidzidzo ichi chinobva pana Mark 2. Amen. Tataura zvemanhamba, tataura zvaDhavhidhi, tataura zvaJesu, nekuti Dhavhidhi mufananidzo wani waJesu. Amen. Muri kuzvinzwa? Ane mufananidzo waJesu haana kukwana sechingwa, asi mufananidzo uripo. Haanyasobuda saJesu, asi mufananidzo still uripo. Zvangofanana nekuti wakatarisa mukoma nemunengena, dzimwe nguva unoti uyu anenge ningiwo, wototanga wamuziya asati akuudza kuti ndiri wekumba kupi kwakati. Muri kupaona? Amai vanoda kukwanisa kuita mwana sikana akafanana navo. Vanhu votofananidza vasati vaona amai nomwana vasati vari pamwe chete. Zvangofanana nababa anokwanisa kuita mwanakomana akafanana naye. Dzimwe nguva vanasikana vanokwanisa kufanana nababa, vanakomana vanokwanisa kufanana namai. Zvinoitika izvozvo. Ndo zvakaita ukama hwani hwaIshe wedu Jesu Kristu nani naDhavhidhi. Amen. Ishe wedu Jesu Kristu anozombobvunza mumwe mubvunzo pamusoro pekuti vanhu vanoti ndini aniko. Zvikanzi imi munogoti Kristu mwanakomana wani waDhavhidhi. Zvinogoita seiko kuti Dhavhidhi anamata achiti ndakaona Ishe wangu akagara kurudyi rwaIshe? Muri kupanzwa? Munoparangarira ipapo muzinda munotarisa manzwi acho kuti anoti chii. Takaenda pana Marko 2 panotaurwa pamusoro peSabata, Ishe weSabata. Amen. Zvikanzi mumwe musi weSabata Jesu akanga achipfuura. Takati Sabata ndererugare. Zvikanzi Jesu akanga achipfuura nomuminda yezviyo. Ndakati zviyo ndezverugare izvi, zvichireva zviri zviyo zvipi? Zvamabhuku 5 aMozisi. Uri kupanzwa ka? Uye vadzidzi vake vakanga vachifamba naye vakatanga kutanhahura dzezviyo. Amen. Kutanhahura dzezviyo zvinoreve chiko. Kungotarisawo magwaro, fange zvatinongoita musi watinenge taenda kuSunday, musi watinenge taenda kuSaturday, musi watinenge taenda kuSabata nokuSvondo. Dzimwe nguva tinenge tatotanga kuvhura Bhaibheri musiwo pavhiki rose. Totanhahura, patatanhahurirwa toenda zvedu kumba. Asi munofunga kuti tinobva ikoko tinokunzwisisa here? Uyezve tingataure zvakakwana here pamusoro peshoko ratanzwa?
uye zvishoko ratanzwa ri tinoritsigira sei isi tiri kupota tichirangarira magwaro ose kuti zvataurwa nemuprista, zvataurwa nemufundisi, zvataurwa nemuprofita, zvataurwa napasta zviri kuenderana neshoko rose raMwari. Tinozviita sei izvozvo? Naizvozvo kutanhaura kweshoko kwakanga kusiri kwemunhu wose zvake. Muruvanzwa, ini nemi tanga tisingakwanise kuita sei kutanhaura shoko kusvikira Ishe wedu Jesu Kristu auya. Zvinhu izvi pazvakazozarurirwa kwatiri, muruvanzwa, zvinhu izvi zvakanga zvakapfumbatiswa, zvakabatiswa vaFarisi chete, vaprista chete, vasadhusi chete. Vakanga vasiri vose vasadhusi, vakanga vari vaprista. Muruvanzwa, vakanga vasiri vose vasadhusi, vakanga vari verudzi rwavaprista, verudzi rwaRevhi, verudzi rwaAroni. Vamwe vakanga vane mari yokutenga chinzvimbo muvasadhusi. Zvangofanana nekuti moita Scott sakupwanya nakuda tagwirei mamembers eSanhedrin makanovhunzani talent chiwenga kuti vanhu ava vanokwana here kuti vapinde muSanhedrin. Anotaurira kuti muri kutamba, ndo madhaka muri kuita sei, amuri kuita iwawo. Muri kuzvinzwaka? Munoziva kutaura kwatalent chiwenga neministry yake. Anenge achipotsa here, anenge asingapotsa, ichokwadi, nekuti vanhu ava vakanga vasiri verudzi rwakasarudzwa. Paifanirwa kungopinda vana vaAroni chete. Muri kupanzwaka? Ehe. Saka svondo yoga yoga tinotanhaura hura. Kana inini ndatombotanhaura dzimwe hura dzandiri kukutsanangurirai pamusoro padzo. Zvikanzi vaita sei pavaitanhaura hura vari mumunda wezviyo. Mumunda wezviyo chiko? Ndo Bhaibheri ratinaro. Ndochi mabhuku 5 aMozisi emurairo. Muri kupanzwa? Zvikanzi vaikwiza namaoko avo vodya zvinenge zvasara, tsanga dzacho dziya. Muri kupanzwaka? Ini ndo zvandaitawo kuti ndiite se ndikupeiwo zvandiri kukupai nhasi. Makaenda mumabhaibheri enyu ese makaverenga panonzi Ishe weSabata, Ishe weSabata, pose panotaura Jesu Kristu pamusoro peSabata, muchanzwa zvandiri kutaura izvo. Anti verse 25 Marko 2. Zvikanzi akapindura akati, hamuna kumboverenga here zvakaitwa naDhavhidhi? Muri kumbanzwa? Kuverenga handi kuteerera. Kuverenga kungoisa mumaziso. Asi nyange pakuverenga kunenge uchingotaura nemanzwi ako dzimwe nguva, uchiedza kuisa mumusoro mako dzimwe nguva, asi zvisiri kupinda. Dzimwe nguva tinoverenga neupofu. Muri kupanzwa? Nguva yakundiperera, hakuna kwandinosvika ndisati ndambotanga kana chidzidzo chacho. Zvikanzi zvakaitwa naDhavhidhi navamwe vake pavakanga vashayiwa zvokudya uye vonzwa nzara. Vamwe vake pane zvavakaita here? Kwete. Vamwe vake vakakonzerwa naDhavhidhi kuti vange vane mhosva yokuita sei, yokudya zvingwa zvaifanirwa kudyiwa navaprista chete. Saka inini ndine mhosva yekuita sei, yekutsanangurira magwaro aya. Ini ndisiri muprista. Muri kunzwaka? Zvanga zvine vanhu vakanga vakazvipiwa. Dai pasina Ishe wedu Jesu Kristu akatita tose umambo hwavaprista vanotodza vanotodza iye mutsvene, iye wakarurama, iye ane zvingwa zvakazara uye zvaane shoko rakazara. Kwete umambo hwavaprista verudzi rwaAroni. Muri kupanzwa? Akapindura akati, hamuna kumboverenga here zvakaitwa naDhavhidhi navamwe vake pavakanga vashayiwa zvokudya uye vonzwa nzara? Zvikanzi mumazuva aAbhiatari muprista mukuru akapinda mumba maMwari akadya chingwa chakatsaurwa. Amen. Chingwa chakatsaurwa nokuda kwekuti chaifanirwa kudyiwa navaprista chete. Chingwa ichi, zviyo izvi zvinokwanisa kunge zvakabva kuna kuvanhu zvehupfu hwakatsetseka. Asi vaizobika chingwa ichi ndianani? Vaprista. Zvingwa zvaizoiswa patafura yokuratidzira. Muri kuzvinzwa kaizvo? Zvingwa izvi zvaiswa zviri 12 zvichimirira dzimba 12 dzaIsraeri. Amen.
Mukunzwa zvinhu zvacho kubatana kwazviri kuita nama-numbers. Muri kubanzwa kapa. Riri zuva sei? Zuva renomwe. Zuva rechi? ReSabata. Zvikanzi mumazuva Abhiatari muprista mukuru akapinda mumba maMwari akadya chingwa chakatsaurwa chinongotenderwa kudyiwa navaprista chete, uye akapawo vamwe vaaiva navo. Vamwe vaaiva navo ndevapi? Vangoita semi. Muneni ndapinda mumba maMwari ndatora zvingwa izvi ndakuita se ndagadzira chingwa ndakukupaiwo. Muri kuzvinzwa izvo? Ishe wedu Jesu Kristu ndiye anotaura zvokwadi. Mumwe wechipiri anotaura zvokwadi ndiani? Ndimweya mutsvena. Muri kupanzwa? Mumazuva aAbhiatari muprista mukuru akapinda mumba maMwari akadya chingwa chakatsaurwa. Chingwa chaiswa pai? Patafura yokuratidzira. Ndichakupai chimwe chidzidzo chetafura yokuratidzira. Nezvingwa zvaivapo, neinsensi, nomwenje waivapo, tafura yegoridhe yakanga iri mumba maMwari. Chinongotenderera kudyiwa navaprista chete, uye akapawo vamwe vaaiva navo. Tatsanangura izvo handi. Ipapo akati kwavari, Sabata rakaitirwa munhu. Amen. Kana rakaitirwa munhu Sabata zvinoreva chiko? Zvikanzi rakaitirwa kunzi tipote tichita sei? Tichitora zviyo. Munhu ndianiko? Ndivamwe vaaiva navo. Naizvozvo mungafundiswe zvenyu navadzidzisi venyu pazuva reSabata. Asi Sabata rakareba ka 24 hours. Muri kupanzwa? Nyange zvangu ndichiri 48 hours, vamwe vachiti it's more than that. Muri kupaona ka? Zvikanzi 24 hours idzodzo ndedzekupinda mumagwaro muchitanhaura, muchiedza kugadzira chingwa. Muri kupanzwa? Muchiedza kunzwisisa zvirimo mumagwaro. Mwari ndiye anoita sei? Anokusimbisai, ndiye anokuzarurirai nomweya wake mutsvene. Ndosaka tichikumbirira mweya misi yose yeSabata. Zvikanzi saka rakaitirwa munhu. Munhu haana kuitirwa ichi Sabata. Amen. Kana zviri kunzi munhu haana kuitirwa Sabata, munhu haana kuitirwa kereke. Kereke yakaitirwa ichi munhu. Amen. Saka kereke haingakutongei, asi imi mungatonge pamusoro pekereke. Muri kuzvinzwa? Magwaro aya akaitirwa imi. Muri kupanzwa? Ndozviri kutaurwa. Munhu haana kuitirwa ichi magwaro. Mapanzwisisa ka? Magwaro akaitirwa imi kuti muponeswe. Magwaro haapone nekuda kwenyu imimi. Imimi ndimi munopona nekuda kwamagwaro, kwete nekuda kwavafundisi, kwete nekuda kwamakereke atinawo, kana sangano ripi zvaro, kana muprofita upi zvaro, kana mapostori api zvawo, asi nokuda kweshoko raMwari. Ndo rugare. Muri kuzvinzwa ka? Ndo rugare rwakaitirwa ani? Imimi. Saka mwanakomana womunhu ndiye Ishe kunyange weSabata. Zviri kunzi ndimi Ishe apa, zviri kunzi ndimi muchapuhwa nomweya mutsvene pamusoro pamagwaro. Hazvina kuisirwa vaprista chete, hazvina kuitirwa verudzi rwaRevhi chete, kana verudzi rwaAroni chete, asi mose makaitwa savaprista. Hamutongwe navaprista. Muri kuzvinzwa ka? Nekuti shoko rakaitirwa imi. Musazokanganisa muchiti shoko rinofanirwa kubatwa navaprista chete. Tingagomirei ipapo. Ndazotsauka pachidzidzo chandanga kukudzidzisa, asi zvanhasi izvi ndinofunga kuti zvakakukwanirai. Hama dzangu, muine vhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei. Murambe muchikura pakudzidza nokuziva shoko raMwari. Muri kubanzwa kapo? Tichataura zvedu pamusoro pezvingwa 5 pavhiki rinoteera, asi Mwari ngaave nemi, akuchengetei kusvikira tasangana zvakare. Chizarai.